to VaKorinde 6 verse 14. Ngatendere pamberi nekutaura pamusoro pekuziva vanotenda nevasingatendi. Pane musoro wenyaya unoti musafambidzane navasingatendi. Zvikanzi musasungwa zvisina kufanira pajoko rimwe chete navasingatendi, nekuti kururama kungava noukama hweiko nokusarurama. Amen. Ini chandinenge ndichida kuti mubatisise inzwi iroro rokuti nokuti kururama kungava noukama hweiko nokusarurama. Itai uve murayiro wenyu, nekuti ndiwo rakabata zvose zviri panapa. Zvikanzikana kuti chiedza chingawadzana seiko nerima, ko Kristu anganzwanana seiko naBheriari, ko mutendi angava nemugove weiko neasingatendi. Muri kunzwa manzwa aya? Ari kuvhunza mutendi woga woga, haasi kuvhunza kereke. Ari kuvhunza mutendi woga woga kuti wakamira sei mukati mako, mumbone chiko? Unonamata Bhaari here? Une zvifananidzo here mukati mako? Une rima here? Une kusarurama here mukati mako? Iwe pachako ndo paunofanirwa kutozozvibvunza kuti ndakamira sei. Zvokwadi dzimwe nguva tinozviponesa tega, hatiponeswe navanhu. Asi kana muchingofamba samapenzi musingambotarirawo kuti ndikufamba mugwara rinotaurwa here neshoko, munorashika. Munorashikirwa nekorona yenyu noumambo hwokudenga. Musamirire vanhu kuti vakutongei, nekuti takagara tayambirwa kunzi hatifanirwa kukutongai. Sei tichinzi hatifanirwa kukutongai? Pane zvinhu 2 zvandikataura nazvo. Makambonzwawo inzwi rekuti extenuating circumstances. Extenuating circumstances. Kana kuti mitigating factors. Makamboanzwa iwo? Manzwi anouya pamirayiro yavanhu, mirayiro yenyika. Zvikanzi pane zvimwe zvinhu zvinokutadzisa kuti rimwe shoko rinenge rakanyorwa mubhaibheri ribude. Ndosaka tisingatongane. Semunhu anonoba nokuti vana vake vane nzara kumba. Isu hatisi tinomutonga, ndiMwari anomutonga. Kuti sei azoba hatingambozviziva, angatipa mareasons akawanda. Kana abatwawo nemutemo wapasi pano abatwawo. Kana tikazviziva kuti aba takada kumutengesa, tamutengesawo, asi tinenge tisina mhosva. Muri kuzvinzwa? Isi tangotaurawo zviri pamwoyo pedu kuti hatibvise zviri pamwoyo pedu, taona hama yedu ichiba, hatizivi kuti yabirei. Asi chatingatoita kana tisingade kumutengesa, tonoita sei? Tonodzorera pabiwa pacho. Zvino kana anenge abirwa asiri mutendi, tichagozvita sei? Nekuti takasvika ikoko tichitoda kudzosera chabiwa naningiwe, uchanzi imimi muri chihama dzavanoba. Saka tabva tasungwawo nenge tane makumbo namaoko kuti tisafambe. Tichangogara tichinetsekana mukati meupenyu hwedu kuti zvino zvatisina kutaura tichagoita sei. Kana ari mutendi hazvinetsi. Tinonoti ndingatora chinhu chako. Asingatende angabva atoita manyawi, zvikanzi mbavha dziya dzamukereke. Muri kuzvinzwa kai? Ndosaka tisingatongane pakati pedu isusu. Zvikonzero dzimwe nguva hatizive kuti sei munhu aita chakati. Uyezve dzimwe nguva takatarisa murau so, totarisa munhu tobva kunge ari kutadza. Munoona? Pane mimwe murau iripo. Mimwe murau yatinoona kune mamwe mashoko isiri murau ine 10. Nyangwe zvazvo shoko iroro richibva pane mirau ine 10, tinezokutongana kwatinenge takuita. Nekuti shoko iroro rakabva panzwisiso. Nzwisiso kuti tinzwisise inonetsa dzimwe nguva. Nekuti takutowedzera nzwisiso pamusoro penzwisiso. Saka zvinenge zvichitaurwa, ndingataurawo inini. Ndingataurawo kuti mabhuku ose akanyorwa nana Pauro aya, tsamba dzose idzi, dzainyorerwa kune vanhu vakanga vane nzira dzavo. Munoziva chimwe chinhu chinoitika ndechekuti kana isusu tiri kunana Zimbabwe, zvimwe zvinhu zvatinoverenga izvi zvinopedzisira zvapinda mupfungwa tikazviita. Izvi zvanga zviri zvinhu zvairambidzwa. Nekuti nyangwe naPauro anotaura chinhu chimwe chete ichocho, kuti chakandikonzera kuti nditadze murau, nekuti wakapesana nezvinoda nyama yangu.
Zvikanzi ndo wakandizivisa kuti kune chivi. Ini zvandakaziva kuti kune chivi, ndakada kunzwa kuti chivi chinomboita sei. Kuti zvino munhu wese anongozviita, uyezve munhu wese anongozviita anongofara zvake, anongogara zvakanaka. Ndosaka zvichinzi mwenga wamurayiro unouraya, kwete kuti unouraya murayiro wose wakanaka. Wakarurama mutsvene, unotidzidzisa kuita zvakarurama. Kusangonzwisisawo kwedu nokuramba kwatinoita murayiro ndokusatendazve. Kusatenda hakusi kwekungoti Jesu Jesu chete. Unokwanisa kunge uchiti Jesu misi yose asi usingatende nokuti hauite zvinhu zviri pamurao. Murao unoramba mukati memwoyo mako nokuti hauna Jesu. Ndizvo zvinotaura Ishe wedu. Ivai naJesu. Muzive muchauda murao. Muchaufarira. Hamungofarira nezuva rimwe chete, muchaufarira kuda kuunzwisisa. Kuziva nokuda kuuita. Amen. Chinzwai zvinotaurwa apa. Zvikanzi pavhesi 16, ko temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Temberi yaMwari ingaite zvifananidzo here? Ko zvino iwo zvaunoti uri waJesu une zvifananidzo, unozviitirei izvozvo? Kusangoda kuteerera, kusangoda kuvandudzwa neshoko ratikapuwa naIshe. Kana imi muchiti Ishe akauya kuzotipfuurira kuti tiite zvitadzo zvedu, tichiti hazvina basa, tinozvinyengera, chokwadi hachizi matiri. Nekuti pakuverenga kwangu kwose shoko rakataurwa naIshe ndakaona rakaomarara kupfuura shoko rakanga rarebwa pamurao. Nekuti wakauya une nzwisiso, uno hungwaru pamusoro pemurao. Semufananidzo uya weupombwe. Ndakakura mararamiro angu ose ndichingonzi yemura mukadzi akanaka anenge achipfuura. Iyi takatoiona iri tsika yekuti zvikomana zvose zvemaraini zvinenge zvingotaura kuti musikana uya akazoti, musikana uya akazoti, amai vaya vakazoti. Zvivana zvinenge zvisina kukwana, tese tanga tisina kukwana ipapo. Naizvozvo takanga tiri vatadzi. Saka kuyemura kwandinoita mukadzi wose apfuura nepameso angu, ndatova nechivi nokuti ndizvo zvandiri kuudzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Chivi ichocho chichabva pandiri sei? Zvikanzi watoita upombwe naye mumwoyo mako. Munhu unotongoita upombwe nemumwe munhu mumwoyo mako kana uchiziva kuti upombwe hwakaita sei. Chii chinoitika paupombwe? End result reupombwe ndechi, iwe haufanirwi kuda mukadzi womumwe munhu hanti. Asi zvinozongogumira imomo mekuti haufanirwi kuda mukadzi womumwe munhu kana kuti murume womumwe munhu chete here? Kana kuti pane zvimwe zvaunozofunga pamusoro pemunhu iwe nokuda kweruchiva rwaunarwo nemunhu iye. Zvikanzi kana wachiva amai wachivawo nababa, kana ukachiva baba wachivawo naamai. Muri kuzvinzwa? Ndo murao waIshe wedu Jesu Kristu ndizvozvo. Zvikanzi wakaita muupombwe mumwoyo mako, paunozohuita panyama unenge wakungozadzisa chete. Iko kuita upombwe mumwoyo mako ndokurakidza kuti mweya wako hauna kururama, mweya wako hauna kunaka. Imi zvamunoziva kuti Mwari mweya. Zvikanzi ngatigadzirise chiri mukati ichi. Chiri mukati ndicho chaita kuti nyama yekunze idavirire. Zvikanzi sukai mukati naIshe wedu Jesu Kristu kuti kunze kugova kwakachena. Makazvinzwa izvozvo. Makaenda kuna Matthew 23 munozvinzwa paanenge achituka vaFarisi navanyori. Verse 16 yakare tichienderera mberi, nokuti tiri temberi yaMwari mupenyu. Amen. Sezvakarehwa naMwari achiti ndichagara pakati pavo ndigofamba navo uye ndichava Mwari wavo ivo vagova vanhu vangu. Amen. Zvaionekwa vaIsraeri vachifamba vana Mwari wavo, vainzi Mwari ari pakati pavo. Asi Mwari akanga asina kuuyira rudhende, anouyira munhu nemunhu. Naizvozvo iwe ndiwe unofanirwa kunge una Mwari. Haikona kuti iwewe nanhingi muna Mwari. Hazvife zvakaitika izvozvo, hakuna zvakadaro. Tingangoona semunhu ana Mwari namaitiro ake namafambiro ake nezvinorovwawo pamusoro pake zvinenge zvakarurama, kuti
kuti munhu zveshu akatendeuka akasiya zvakaipa zvake zvakare. Tinoonawo munhu kuti dzimwe nguva ari kudzokera panyama namatauriro ake namafungiro ake namaitiro ake nezvinorebwawo nevanhu. Muri kuzvinzwa? Tinenge tichida kutonga asi tisingatongi. Tinenge tichida kungoziva kuti mukati mekereke yatinopinda iyi ndiani wokufambidzana naye, nekuti zvinonzi birds of a feather flock together. Asi munoziva pakutaura kwose kwezvinhu izvi, nyangwe naPauro achitaura akanga asingareve vanhu vari kunze kwekereke. Tichapindana nazvo zvedu, tichazviverenga. Zvikanzi saka budai mubve pakati pavo uye muzvitsaure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndigogamuchirai. Amen. Zvikanzi naizvozvo zvamuri mukereke imwe chete, zvamunopinda kuufiki uku, kuna mamwe makereke, ingava fog, ingava chii, ingava glad tidings, ingava Apostolic, uno neuyo, zvikanzi zvitsaurei pakati penyu. Kana zvichinzi muri kuenda kuufiki, hazvireva kuti makabatana nevanhu vose. Pane vamwe vanhu vamunopinda navo, vamunoziva kuti vakarurama. Kana mune chamunoona mune vamwe venyu, vatsiurei. Kana vakarega kuchinja, aiwa, muenda nazvo kuvakuru vacho. Kana vakuru vacho vakaragira kuvasandura, mozisiya zvakadaro. Asi chakanaka ndechekuti iwe utange wazvisandura first. Musabati chinhu chine tsvina, zvitsaurei mugogamuchirwa naMwari, mugogamuchirwa naIshe Jesu Kristu. Zvikanzi ndichava baba venyu uye imi muchava vanakomana vangu navanasikana vangu, ndizvo zvinotaura Ishe Wamasimba Ose. Zvino patinenge tichiti baba wedu ari kudenga, tinenge tichirevesa, nekuti takati baba vedu ari kudenga, isi tichibata zvine tsvina, tisina kuzvitsaura pane vakaipa vanoti vanotenda, tinenge tichireva nhemazve. Havasi baba vedu. Jesu wakazotuka vaprista vaya akati, baba venyu inyoka imi, munozviti vana vaAbhurahama, muri vana venyoka, hamuite nyangwe nezvaaita Abhurahama. Nekuti Abhurahama akaudzwa shoko naMwari akatenda, imi hamutende. Shoko munaro, makadzidza murawo kupfuura zvakaita Abhurahama, asi hamusi kutenda kumurawo, hamusi kutevedzera. Zvino isi zvatakadzidza nezvaIshe Jesu Kristu tikutevedzera zvinoda Ishe Jesu Kristu here? Tiri kuendera pamberi nezuva rekuverengwa kweOmer ra24. Ino iri part B. Yatiendere pamberi nechidzidzo John 17. Ishe wedu achinamata, ainamatira ani, inini newe, isu tinotenda maari, takagamuchira Ishe wedu somuponisi, takagamuchira neshoko raakataura. Chinhu chakakosha icho kuti tigamuchire manzwi aakataura. Ngatiregedze kungotarisa mhumu chete, nekuti mhumu hapana akambouona, hapana kana picture yaIshe wedu Jesu Kristu iripo kana hwani. Saka yatitarire shoko raakaverenga, ratakaona, ratakaudzwa, ratakanzwa. Zvikanzi pavhesi 6, ndakarakidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu, vakanga vari venyu, mukandipa ivo vakachengeta shoko renyu. Wakavaudza zita raMwari here? Rinoti kudini? Munoziva pandinotarisa shoko rose iri reGosperi iri, handisati ndamboona pakanyorwa kunzi Jehova ini. Kana paripo, ndimi munopaziva, ini handisati ndapaona. Zvichida mune mamwe mabhuku pakanyorwa zita rekuti Jehova tinongoriwana kuOld Testament. Asi manzwa kunzi baba wedu, Mwari samasimba, ndiko kutaura kwaPauro kawo. Zvikanzi vakanga vari venyu, mukandipa ivo vakachengeta shoko renyu. Shoko chinhu chakanaka. Zvikanzi vose vakapuwa kuna Ishe wedu Jesu Kristu
vakachengeta shoko raBaba. Shoko rakauya naIshe wedu Jesu Kristu ndiro rakanga riripo kubva pakutanga. Ndiro rakatizivisawo zvakare kuti ndiye Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiro raakatsinhira nokusimbisa nokuita tsvene, nekuti rakanga rakanganiswa nepeni yavanyori navafarisi, vafundisi vedu ava vanokanganisa shoko raMwari. Asi Jesu akadzosera shoko parakanga riri. Haana kuisa zvinhu zvitsva. Wakauya nairo rakare rakanga ripo kare. Wakavazivisa kuti ichi ndicho chokwadi. Pane mamwe manyepo akawedzerwa navanhu. Saka zvino vanoziva kuti zvose zvamakandipa zvinobva kwamuri, nokuti ndakavapa mashoko amakandipa, vakaagamuchira. Amen. Takagamuchira shoko rakabva kuna Mwari here. Ndiro rinoita kuti tizivikanwe navanhu kuti tiri vaBaba, kuti tiri vatendi, tinotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu somuponesi. Zvikanzi vakaziva zviro kwazvo kuti ndakabva kwamuri, vakatenda kuti ndakatumwa nemi. Amen. Ndinovanyengeterera ivo, handinyengetereri nyika. Zvikanzi hatinamatiri nyika. Ameno. Zvichida takanamatira nyika inozoramba ichingoita zvimwe chete izvo zvainenge ichingoita. Zvikanzi ikapedzisira yakatiita sei, yatibvamburanya isu tiri kuinamatira zvakare. Kana musingafunga kuti zvinoitika izvo zvinoitika, ndinoziva zvinoitika pamusoro penyika. Zvikanzi ndovanyengeterera ivo vanotenda. Saka yatinyengeterera nepachedu isu tinotenda. Musakanganwa muteuro wevanotenda pamunenge muchizvinyengetererawo imi. Munowanzonyengeterera vana venyu hantu, madzibaba enyu namadzimai enyu, hama dzenyu, maboyfriends namagirlfriends, neshamwari dzenyu. Asi vari kuita zvakaipa here? Tinovanyengeterera tichiti chii? Vabve pane zvakaipa. Zvida Mwari anotibvunza kuti sei tisiri kuvatsura. Zvikanzi handinyengeterere nyika, asi ivo vamakandipa nokuti ndivo venyu. Zvose zvangu ndezvenyu, nezvenyu ndezvangu. Ndakudzwa mavari. Amen. Chimwe chinhu chikuru ichocho. Tinofanirwa kukudza Ishe wedu Jesu Kristu. Tinomukudza sei? Nokumuziva. Ndokumukudza. Kana tisingamuzive hatisi kumukudza, tiri kumuzvidza. Tiri kuzvidza naMwari akamutumira kwatiri. Ina handichiri munyika. Amen. Asi ivo vari munyika. Ini ndinouya kwamuri. Zvikunzi chii? Zvikanzi vari pakati pevanhu vasina kururama. Vakatenda mashoko vakava vakarurama, vakava vanoziva Baba noMwanakomana. Vakatya kuita zvinonyangadza zvenyika. Naizvo zvikunzi nyika iyi ndivo vanhu vakaora. Mhuka dzedze ndanga ndichitaura kuti zvikara. Ndakataura chimwe chinhu papati A kuti kutadza kwevanhu venyika yedu hakusi kuti ivo ndivo vakatadza, asi vakauya neshoko risiri razvokwadi, vakatadza kunyengera vanhu vedu namanyepo avaiparidza. Zvisinei, vakatotizivisawo kuti kunechi kuna Mwari. Mwari iye watinonamata, ainamatwa namadziteteguru edu nenzira yedu, ndiyeyo mumwe chete ane Mwanakomana. Zvikanzi Mwanakomana haana kuzova murungu, wakava shoko. Hazvinei navarungu izvi. Vakangotanga chete kuziva nokuda kwehondo dzavairwa ikoko. Ini ndinouya kwamuri, hakuzi kuti vatema vakanga vasingazive. Nekuti kune vatema vakanga vari kumusoro ikoko, vakatoonawo Jesu. Vakauya vakasikuparidza kuti Jesu takamuonako, mana munhu aiita zvishamiso iyeye, achiparidzira vekwedu, vakatenda. Saka muchinzwa kunzi pane muEthiopian waenda kupilgrimage, anga asingangoenda ega. Navanhu vatema vakasviba kuti ndovaendawo ikoko, vachindodzoka. Vaenda panguva dzemitambo yaIsraeri, vachidzoka. Zvikanzi ini handichiri munyika, asi ivo vari munyika, ini ndinouya kwamuri. Baba vatsvene, muvachengete muzita renyu ramakandipa kuti vave vamwe sesu.
ndichiri navo ini ndaivachengeta muzita renyu ramakandipa. Hapana mumwe wavo wakarasika, asi mwanakomana wokuraswa, kuti rugwaro ruitike. Asi zvino ndouya kwamuri ndinotaura izvi panyika, kuti vave nomufaro wangu wakazadzika mavari. Amen. Zvikanzi muvachengete munyika nezita renyu. Kana toda kuziva zita, hongu tinoziva kuti Jesu. Asi Jesu munoziva kuti zita rakabvawo pane mamwe mazita. Tinoziva kuti Kristu, asi Kristu chiGiriki handi. Tinoziva kuti Mesiya chiJudha. Zita rake, pane zita rekuti Emmanuel ririmo mubhuku. Mwari anesu, muchinda werugare, Mwari samasimba. Pane mazita akawanda aripo. Asi ndinokutaurirai kuti zita rakanaka ndiro shoko raakatiudza. Iko kutenda kwedu mariri ndiko kunotizivisa iye naBaba. Tingataure kuti Jesu tikadaro tisina kana mhosva, nekuti ndiro zita ratakapuwa. Munofunga kuti Mwari haangazive here kuti kana tikati Jesu tiri kureva ani? Hongu makaenda kunana Portugal kunana Brazil, munoona vanhu vanonzi ana Jesu vakawanda. Moshaya kuti zvarinonzi zita rakanaka, mugoona vanhu vacho zvavanenge vachiita. Madhimoni chaiwo, madhimoni pachawo. Nesu munoona kuti vanhu havana Mwari. Zvino zvari kunzi zita rakanaka, chii zvagoitika sei? Zvatinoimba kuti hakuna zita sera Jesu. Makaenda uku munoona ana Jesus vakawanda. Moshaya kuti chii chiri kuitika? Munongopedzisira masvika ipapo pandiri kutaura kuti vanhu havana Mwari ava. Dai vakaziva kuti kuna Mwari naJesu, vangadai vasina kuzvipa mazita iwawo. Asi kuti Jesu rakanga ratosandurwawo. Zvikanzi ndichiri navo ini ndaivachengeta muzita renyu ramakandipa. Hapana mumwe wavo wakarasika, asi mwanakomana wokuraswa, kuti rugwaro ruitike. Asi zvino ndouya kwamuri ndinotaura izvi panyika, kuti vave nomufaro wangu wakazadzika mavari. Amen. Zita rekunzi Jesu. Munoziva kuti tinofamba nezita rimwe chetero. Inini kana muchitondiona ndiri Jesu, kana ndichitokuona iwe uri Jesu pachako, hatina kusiyana nevanhu vaya vandiri kutaura kuti madhimoni ekuPortugal kana ekuBrazil. Tangofanana, nekuti in the end tinongopedzera tose tichingotadza, nyangwe tichiziva kuti murau unoti chii. Muri kupaona apo? Kuti unzi Jesu ndokunge unayezvo, asi takatadza kusvika pakubwinya ikoko kwaakapuwa naBaba. Takatadza kusvika pakubwinya ikoko, asi kuti iye akudzwe, anenge achifanirwa kukudzwa matiri. Naizvozvo Jesu anozvidzwa nokuda kwamaitiro edu. Ndosaka tichidzokera paya pana 2 Korinde 6 verse 14 panoti budai mavari, zvitsaurei, mufambe nokururama. Muri kupanzwa? Ndakatosvika mukereke ndakamira ndikungoona na Jesu chete. Ndozvo ndanyatsoongorora maitiro avo namafambiro avo namatauriro avo, ndozoziva kuti aya ndiwo madhimani maantikristu aya akarehwa kuti achauya, vhangeri. Isu yativei naJesu tigoitawo saJesu. Ini ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga. Naizvozvo hamukwanise kudiwa nenyika nokuda kweshoko raicheuri Jesu Kristu. Nekuti shoko raicheuri Jesu Kristu rinopesana nezvinoda nyika, chipabatai ipapo. Shoko raicheuri Jesu Kristu rinopesana nezvinoda nyika. Hapana pazvichafanana. Ndokuvengwa kuri kutaurwa. Hamunoti tisu hatina hama here isusu? Funga kuti hatina hama dzinotida here? Nyangwe tikatadza tikaponda vanhu tikaita sei vanongotida. Kana ivo tinovadawo nyangwe vachiita zvinhu zvimwe chete izvozvo. Zvokuti kana takaona vasungwa kana kuti vafa vachinzi vanga vaenda kunobhinya kana kuti zvimwe zvinhu,
Tinotochema handi vakatofe mutadzi ye, tinotochema kuti hama yangu yafa koma. Zvakanaka sei zvichida taizova nemufaro kana hama yedu yakafa ichiziva Ishe wedu Jesu Kristu, ikafa ina Jesu Kristu. Hatimboregedza kuvachema, uye zvatimboregedza kuenda kunovaona kana kumichato kana kumitambo, kana kuti kana pane chinhu chatangofunga kuti tiite tombovadedza. Hazvinei kuti ndinotenda. Ihama dzangu, kusatenda kwavo uko kutadzawo kwangu zvangu kuvaparidzira shoko rakanaka. Zvichida havadi kunditeerera nekuti riri kuuya nemunhu wavanoziva wavakachinja napweni. Panonetsa kaipapo, noziva kuti munhu wataitamba naye achiita so ndiye akuda kutiparidzira kuti tichinje nhasi. Vanhu vanonetsekana ipapo, vanonetsekana naipapo. Naizvozvo vanotokuvenga kuti uda kuzviita nani kufura isusu, iwo waita zvinhu zvakati zvatinoziva. Asi kana kuda kunyatsotenda chaizvo, dzimwe nguva kutotanga maita zvavanoita izvozvo, mugozosanduka. Chinhu chakaoma kwamuri ndoziva kuti hamungachinzwisisi. Ini ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga, nokuti havasi venyika seni ndisi wenyika. Handinyengetere kuti muvabvise panyika, asi kuti muvachengete pano wakaipa. Havasi venyika seni ndisi wenyika, muvaite vatsvene muchokwadi. Shoko renyu ichokwadi. Amen. Kana vava vatsvene vane chokwadi, uyezve vaita seshoko rani raMwari. Sezvo makandituma panyika imi saizvozvo naye neni ndakuvatuma panyika. Amen. Zviri zvaitwa naIshe wedu Jesu Kristu ndo zvatinofanira kuita. Kana zvino tinogoti takasiyana sei naJesu, uyezve kana takaona mumwe munhu asingaite saJesu, zvinoreva kuti munhu iyeye haana Jesu, tinofanirwa kupatsanurana naye. We must go our separate ways. Musaitwa varanda mukati mekereke, unless muchiziva kuti kereke iyo iri perfect. Muri kuzvinzwa? Kana muchiziva kuti kereke iyo iri perfect, inoita zvakanaka chete throughout, hakuna chipomerwa pairi, musaitwa varanda mukati mekereke. Zivai Mwari. Ndinozviita mutsvene nokuda kwavo kuti naivo vaitwe vatsvene muchokwadi. Handinyengetereri ava bedzi, asi naivo vanotendawo kwandiri neshoko ravo, kuti vose vave vamwe semi Baba muri mandiri neni mamuri, kuti naivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa. Amen. Muri kubanzwa kapa patambotaura paya kuti munokubwinya, munofanira kunge mune kubwinya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Kana maita saJesu Kristu, maita saMwari pachake, muri vana Mwari sezvazvakataurwa pamapisarema. Mapisarema ipiko iya? Mapisarema 58 kana 85? 58 probably. Zvikanzi kuti vave vamwe sesu tiri vamwe, ini mavari nemi mandiri, vakwaniswe kuva vamwe, kuti nyika izive kuti makandituma uye kuti makavada sezvo makandida ini. Amen. Hapana chekutsanangura apa, shoko riri straight forward. Baba, ndinoda kuti ava vamakandipa vavewo neni apo pandiri, kuti vaone kubwinya kwangu kwamakandipa, nokuti makandida nyika isati yavambwa. Baba, vakarurama. Amen. Hama dzangu, makarurama here? Ndinonyengetera kuti muve vakarurama, musave senyika. Nyika ingakusvora, ingakutukai, asi imi muri hama dzangu, nokuda kwokuti munoda Baba vari kudenga, munodawo Ishe wedu Jesu Kristu, munofamba nekururama. Zvikanzi naIshe wedu, asi ini ndakakuzivai, naiva vakaziva kuti makandituma. Ndakavazivisa zita renyu, uye ndicharizivisa kuti rudo rwamakandida narwo ruve mavari, neni ndive mavari. Amen. Tataura pamusoro pe vanhu vanotenda zvavakaita. Kuti nemaexamples here evanhu vasingatende. Maexamples tinopuhwa akawanda mukati meBhaibheri, nekuti iro gospera chairo rakawira vanhu vasingatende. Vari vanhu vasingatende vari kunze. Ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu akauya kunyika yeIsraeri, vanhu vakanga vane mutemo waMwari. Zvikanzi ndikutsvaga makwai akarasika eIsraeri. Zvichireva kuti zvanga zvisingareve vatadzi. Zvikanzi vakapuhwa shoko nenzira isakarurama.
vakanyangadzwa neshoko. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi shoko rakataurwa handi rechokwadi. Vakarasika nokuda kwekurayirwa kusakarurama. Makanzwa zvaakataura pamusoro pemukadzi weSirofenika. Kana pano mukuru uya wezana anga asingade kumubatsira, asi vanhu vakazomupeswedha kuti avabatsire, nekuti vanhu vakanga vasaone mutsauko pakati pemukuru wezana naiwo. Zvikanzi munhu akavaka temberi yedu, akavaka sinagogo yedu, munhu anotevedza nzira dzedu, saka asiyana nechii nesu. Zvikanzi mubatsire Ishe, akamubatsira. Mukadzi uya pakutaura kwake akataura zvokuti kana iye akanzwa mukati make akati mukadzi uyu anofanirwa kuponeswa, tinofanirwa kuponesa mwana wake nekuti ndinotsvaga vanotenda. Zvikanzi ndawana kuti ndamaari, naizvozvo mwanasikana wake ngaaite se ngaaponeswe. Handei pana toda kutsvaga maexamples. 1 VaKorinde 5 ipapo ndo pakasadharara. Inzwai munzwe kunyangadzwa kwamunoitwa nehama dzenyu dzisingatende dzamunopinda nadzo. Zvikanzi zvinonzi pakati penyu pane upombwe, uye upombwe hworudzi rusakambonzwikika kunyange pakati pavahedheni. Munhu anorara nomukadzi wababa vake, uye munozvikudza, mungadai musingachemi here? Uye makatodzinga munhu anoita zvakadai, makatodzinga munhu anoita zvakadai kuti musayanana naye. Kunyange zvangu ndisiri pakati penyu panyama, ndinemi mumweya, uye ndatotonga kare pamusoro pemunhu akaita izvi, sokunonzi ndiripo. Amen. Muri kuzvinzwa? Pauro ari kuti hapana pandingayanana nemunhu iyeye. Zvino kana muchawadzana nemunhu iyeye achiti anotenda, ina handichawadzana nemi. Ndo zviri kunzi ndatotonga. Zvikanzi hapasina kuwadzana kwatiri kuita, hatisiri chechi imwe chete, tapatsurana. Zvikanzi inzwai kunyangadza kwaakaita kereke munhu. Zvikanzi makazvikudza pamusoro pazvo, hamuna kuchema pamusoro pechivi chemunhu kana kumudzinga mukati mekereke. Muri kuzvinzwa? Asi tingadzinga vanouya kukereke, aiwa, kereke ndeye vanhu vanotadza katikagomudzinga seiko. Isusu ndisi tinotozvidzinga paari mukati mekereke iyoyo. Kana tine mweya waMwari ndo patinomunzwira tsitsi nokumuencourage kuti aite zvakanaka. Izvi zviri kuitirwa nyika kuti ione kuti muri kumuranga, muchiti hatikurudzire tsika dzakadaro. Asi ndimbo pamunenge muchifamba muchiti chibaba, chibaba, chibaba ichi. Munhu akarara namai vake. Ndo kunyangadzwa kwatinoitwa ikoko pamusoro pekuwadzana navanhu vasingatendi. Nesuwo tavasevai savasingatendi. Nokuti tiri vanhu vanoziva murayo, takafanirwa kutsurana nokudzorana. Zvikanzi pamunoungana pamwe chete muzita raIshe Jesu, ndinemi mumweya, uye simba raIshe Jesu riripo, isai munhu uyu kuna Satani. Amana kana wakuiswa kuna Satani, vanhu vanenge vakuramba zvishuru, kuti nyama iparadzwe uye mweya wake ugoponeswa pazuva raShe. Amen. Zvikanzi chinotitadzisa chii? Inyama. Takaparadza nyama, tinosara tava nemweya wakanaka. Kana kuchiva kwandanga ndichitaura kuya kwemaziso ekuchiva kunobva pandiri. Kuzvikudza kwenyu hakuna kunaka. Hamuzivi here kuti mbiri soshoma inovirisa chikanyiwa chose. Amen. Zvikanzi munhu yakauya nembiri yosoyani yaHerodhi, akutoshatisa kereke yose. Akazviwana kupi izvo zvokurarana namai? Hazvimo mukereke, akakurudzirwa nevamwe vake. Saka ndivananayani pakati penyu vakamukurudzira kuti aite zvinhu izvi? Asi zvandinoona kuti muri kufarira kuti munhu yakarara namai vake, saka mese makadaro kaimi. Patinopinda mukereke, tinenge tiri mukereke dzakasiyana siyana. Iwe ziva kereke yako kuti yakarurama, yakanaka. Usangowadzana navanhu vose nekuti vanopinda kereke ine zita pamwe chete munopinda kereke ine zita rimwe chete.
Zvikanzi bvisai mbiriso yakare kuti mugova chikanyiwa chitsva chisina mbiriso, sezvamuri chaizvo, nokuti Kristu gwayana redu rePaseka akabayirwa. Naizvozvo ngatiitei mutambo tisingaite nembiriso yakafa, mbiriso yoruvengo nokuipa, asi nechingwa chisina mbiriso, chingwa chokururama nezvokwadi. Amen. Garai muchidya chingwa, muzive kuda Mwari, mupote muchinamatirira shoko ramunenge muchiverenga iro. Muri kuzvinzwa? Mupote muchinamatirira shoko ramunoverenga kuti murinzwisise. Iye Mweya Mutsvene achakuudzai zvimwe zvakadzama pamusoro peshoko iroro zvamusati mambonzwa. Zvikanzi ndakunyorerai tapa vhesi 9, ndakunyorerai mutsamba yangu kuti murege kufambidzana nemhembwe. Handisi kureva vanhu venyika ino vanoita upombo, kwete, kana vanoruchiva namakororo, kana vanonamata zvifananidzo, nokuti kana zvadaro mungatobva panyika ino. Asi zvino ndinonyora kwamuri kuti musafambidzana naani zvake anozviti ihama asi ari mhombwe. Mhombwe iri kutaurwa apa haisi mhombwe iya yatinoona inenge ine vakomana vakawanda kana kuti varume vakawanda. Mhombwe pamweya. Anonyengera kuti anoita zvinhu zvekuchechi, iye achiita zvinhu zvepanyika. Ndo mhombwe. Anonamata dhiabhori, onamata futi onyepera kuti anonamata Ishe wedu Jesu Kristu. Nokuti hapana anonamata dhiabhori anonyepera kuti anonamata Ishe Jesu Kristu. Nokuti hazvingaite kuti musanganise zvinhu izvozvo zviviri. Hakuna zvakadaro. Fambirai chinhu chimwe chete. Mhombwe pamweya. Mhombwe dzenyika idzi hadzina basa, tokwanisa kuenda kunodziona tichitaura nadzo. Asi muchenjerere kuti kana maona mhombwe makuita zveupombwe zvenyika ikoko. Aiwa, Jesu waibwedzana nemhombwe, waifamba achitaura achiparidzira mhombwe kuti dzitendeuke. Ende vachitendeuka achienda kunodya nadzo matax collectors, masinners. Ndo vakanga vari vake, nekuti ndo zvaakawira kuti aparidzire vanhu vadzoke. Muri kubanzwa? Isu ndo musenzeketo wedu ka wokuti kana tiri munyika tichagara tiri munyika, asi tinofanira kunge tichiparidza Jesu zvatinenge tichifamba pakati penyika, tisingaite sei zvinoita nyika, asi tichirakidza umwari, kuvhenekera kwedu nokubwinya kwaIshe wedu Jesu Kristu patiri. Asi zvino ndinonyora kwamuri kuti musafambidzana naani zvake anozviita hama asi ari mhombwe, kana kuti unoruchiva, anonamata zvifananidzo, kana kuti chidhakwa kana gororo. Munhu akadaro musatombodya naye. Nokuti basa rangu here kuti nditonge avo vari kunze kwekereke? Hamufaniri kutonga avo vari mukereke here? Amen. Muri kubanzwa apa? Zvanzi handitonge vari kunze kwekereke. Havasirivo vasingatendi, imhuka zvikara. Hamufanirwi kutonga avo vari mukereke here? Mwari ndiye achatonga avo vari kunze. Dzingai munhu akaipa uyu abve pakati penyu. Amen. Ndo mumwe muenzaniso wemunhu asingatende, sezvatakataura kuti anowanikwa mukereke. Mumwe muenzaniso uripo pana 1 Timoti 5. 1 Timoti 5. I think it's verse 8. Iyo 1 Timoti 5 inotaura pamusoro pekuitira zvakanaka chirikadzi, vakuru navaranda navamwe vanhu vanotambudzika. Verse 8 yoti kana munhu asingachengete hama dzake, uye zvikuru sei veimba yake, arasa kutenda, uye akaipa kukunda asingatende. Amen. Zvimwe zvezvinhu zvakaipa zvinotarakidza kuti munhu akaipa antu. Asi tofanira kunge tino kunzwisisa kunzi asiri kuchengeta hama dzake. Munofanirwa kuita sei? Kutora into account my extenuating circumstances. Munofanirwa kutora into account my mitigating factors. Izvo muzvitarisa kuti zvinoreva chii muchishona. Ndongozviziva pamuravu chete. Iko kuri kunzi asingachengete hama. Hama ndianiko? Zvikutaurwa pamusoro pekugovana. Hongu tine hama dzedu dziri munyika, tingadziunze kuna Mwari.
asi asingachengete ndiye asingatsiure hama yake inotenda, asingagovani neanotenda. Kugovana chiko hazvisi zvesadza kaizvi kana zvechingwa, ndezvechingwa, ndezvemuviri waishe uri Jesu Kristu, asi zviri zvepamweya, zveshoko, hazvisi zvekudya kwemuromo. Asi kwose kudya kwemuromo naye zvinotonetsa kuti unotaura ungaexplain uchiti kudya kwatiri kutaura kuti ndokwemweya. Jesu anozviti chingwa, asi kutaura kuti chingwa chikona Robros kana chikona Bakers Inn uko ndo chatisiri kutaura ichocho. Tiri kutaura chingwa chomweya, ndo kuchengetana kwatinoita sehama, kana tichipupurirana, tichidzidzisana, tichirayirana, ndo kuchengeta kunodikanwa naMwari. Mwari hana basa nazvo zvevari munyika izvi. Urozvinzwa? Tsangai mazuva aMwari mugokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvose izvi zvinotevera. Ndingati ndapa maexamples iwawo, ndingauya zvangu pakuguma. Ndine zvizhinji zvandanga chida kutaura, but pazuva rino ra24 rekuverengwa kweOmer tongoti togumira ipapo papati B, tisingaenderere mberi. Hama dzangu muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei. Chisarai.